wedu nekutenga touya kuchishangu chedu ora pawa kaneta shakanaka kuwayo Tsitsi kunzwa wana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo Mangwanani akanaka vana vaMwari, tinoda kutenda nemukana watapiwa naNyadenga kuti tirarame. Munoziva pazvinhu zvose hakuna chinhu chakakosha seupenyu. Ungaita mari ukadii, asi kana pasina upenyu hapana zvauri, hauenjoy. Saka kana uchiri mupenyu, shandisa mukana iwowo kufadza Musiki kuti uwane upenyu usingaperi. Mangwanani ano regai tisvike panguva dzekunyengetera, tivhure shoko raMwari. Kuna Baba pamusoro kudenga, toda kutenda nemhaka yekunzwa minamato yevanyangadzi. Shuwiro iri yekuti dai tasiya mabasa akaipa tagona kuteera imweya nemuzvokwadi.
Uyu ndo munamato mangwanana ano kubva zvinosingaperi. Amen. Tinoda kutenda mangwanana ano toda kumhanya pabhuku yamabasa avapostori chapter 3 kubva pavhesi ya1. Musoro ipapo unoti munhu Anokamhina unoporeswa naPetro naJohani. Vhesi ra1. Zvino Petro naJohani vakakwira kutemberi nenguva yokunyengetera yepfumbamwe. Zvino mumwe murume waikamhina kubva padumbu ramai vake wakanga achitakurwa vaimuisa zuva rimwe nerimwe pamukova wetemberi wainzi Wakanaka kuti akumbire zvipo kuna vanopinda mutemberi. Nawo pabva paita kesi yaPetro naJohani vafunga kuenda kutemberi kunonamata sezvinoita vanhu. Rega ndikuudze, hakuna kunonzi kunamatira kumba. Nyaya iripo ndeyekuti unofanira kuenda kutemberi dzimwe nguva kunonamata nevamwe. Saka kunamata mwoyo tinonamata, kumba tinonamata, but there is a reason yekuti tiende kuchechi. Saka panapa Petro naJohani vari kusumuka, vari kuenda kutemberi kunonamata. Pari kubva paita mukomana ari kutaurwa nezvako, ari kunzi kubva padumbu ramai vake waikamhina. Achikamhina ari kunzi aitakurwa zuva nezuva vachinomuisa pamukova wetemberi wakanaka. Zvichireva kuti temberi yaigona kunge ine mukova yakawanda, asi kune mukova waivepo wakanaka. Uyo mukomana waitakurwa achinoiswa zuva nezuva. Zvoreva kuti vaimutakura vaiziva kuti vanhu vakaona vada zvakanaka. So most of the people will fight kuti vanopinda nepamusuwo wakanaka. Saka vanoronga strategy, vanomutora vomuendesa pamusuwo wetemberi. Remember, mukomana akanga asingapinde mutemberi. Mukomana inosiyiwa pamusuwo wetemberi every time. Rega ndikuudze, pane vamwe venyu vachasara vagara pamusuwo wetemberi vamwe vachipinda mutemberi kunonamata. Vaitomuona every day, vaimuona achitakurwa achiendeswa, vaigara kure, vaiona mukomana achienda nerodhi, vaiti mukomana ari kuenda kutemberi kunonamata. Izvo kwanu mukomana ainogara pamusuwo wetemberi vamwe vachipinda kunonamata. Variko vamwe vanhu vanogara padhuze nechechi, asi zvechechi hazvisi mavari. Vamwe vanotobva kure ndovanoenda kunonamata, ivo vanogumira pamusuwo wetemberi. Saka zvinoitika kunonzi vaimutora vomisa pamusuwo wakanaka. Chaitorerwa vachiiswa pamusuwo wakanaka kuti vakumbire rubatsiro. Chavaikumbira rubatsiro hechi, vaikumbira rubatsiro rwemari nezvimwe zvipo. Vaisakumbira rubatsiro rwekuponeswa. Ndatiregai ndikuudzei, temberi izvoreva kuti zuva nezuva yaipinda vafundisi. Temberi zuva nezuva yaipinda vaprofita. Temberi zuva nezuva yaipinda naMwari. But munhu uyu paaigara, his focus was only on the help. Iri determined nenyaya dzemari, nenyaya dzeupfumi. Akanga asina help pamwe yaitarisira kuti asumudzwe kuti apinde nevamwe mutemberi. Saka chinorwadza pamukomana uyu, vaimutora pamwe ivo vaitoti vakana vamusiya wopinda mutemberi wononamata, iye osara panze achikumbira, ivo vononzwa shoko voga, iye osara panze achikumbira. Zvinorwadza muupenyu kuti pane vamwe vanhu vekutoti vakanga vatoita mukana wekutakurwa nevanoenda kutemberi, but ivo vakazongonosiyiwa padhoo retemberi. Variko vamwe vanhu vakatorwa nevanhu vanoenda kuchechi, but ivo nanhasi havadi kuenda kuchechi, vakanosara padhoo retemberi. Saka kana vanotaura vanoti near but yet too far, nearer to the church but yet too far to God. Mukomana chaiziya kunogara pasuwo chete. Izvi zvekupinda achinamata vamwe vachinokomborerwa naMwari, iye zvakanga zviri kwaari. Chaive kwaari kuti vanenge vanamata vakomborerwa, kana vodzoka vopfuura nepaari vachimupa zvipo. Saka zvoreva kuti mukomana akanga ari concerned neupenyu hwepano. Izvi zvekuenda kudenga yakanga iri an afterthought. Zvinorwadza kuti vamwe vanhu zvekuenda kudenga vane nazvo, chavanoda help inofanira kubva kune vanhu vechechi. That's why muchiona vachienda kuchechi vachiti totsvaga kuti kana tazofa tiwana vanotivika. That's why muchiona vachienda kuchechi vachiti tinoitira kuti mabasa edu atinoita akaipa afukidzigwe nekunamata. Because kana chinhu chakaipa chikaitika munharaunda, munhu anoenda kuchechi ndiwe kupedzisira anofungira kuti akaita chinhu chakaipa. Hamusati mamboona here yekuti vanhu vanobvunza kuti mati ndiye akachiita nemaendero anoita kuchechi. Izvo vari kuenda kuchechi kunofukidzira, but ivo vachisara mwoyo yavo iri padhoo rechechi.
marwadziro acho vanotogara padhore chechi rakaisvonaka kudarika mamwezi. That's why mchiona kuti vatorere bhuku rakanaka kudarika mamwezi kana riri bhuku rebhaibheri. Rinenge rine makavha rakaisvonaka. Kana iri imwe literature inoita nezvekuita nechechi vanenge vainayo, but mwoyo yavo inosara iri pamusuwo wechechi. Ndipo panorwadzira nyaya yacho. Saka zvinonzi semazuva ese vaimutakura vomuendesa pasuo retemberi. Chinorwadza ndechekuti pamwe muchechi umaitwa mamiracles, wai vakanga vasingamutakure vopinda naye muchechi kuti aponeswe kubva paurema hwake. Saka family yange yatoneka business. Vaiziva kuti patinopedza zvekunamata kumukomana kugedhi kunenge kwanaka, mari inenge yatovapo nezvimwe zvipo, takutonorarama zvekuti pamwe pakuporeswa kwemukomana uyu vaigona kufara kuti akufamba but business rakanga rafa. Waizviziva here kuti paunobva pamabasa akaipa variko vamwe vanhu vacharwadziwa because their business has been closed. Kuna vamwe vanhu vari kuita mari nekamushamiro kaunoita pasocial media. Musi waunotendeka watera Jesu vabroka, but glory be to God. Kudeka kunenge kune mfaro wekuti wakatendeuka. Waizviziva here kuti mamwe makuwa unoita nekutsvaga makuwa varipo vamwe vanhu who are benefiting from those lies, from those gossips you are doing. Musi waunotendeuka vanhu vanorwadziwa. Sisi maizviziva here kuti chifambi chamuri kuita kuna vamwe vanhu waijoin, but rekandikuudze dei raunoponeswa vacharwadziwa but kudenga kuchava nemufaro. Nemhaka yei Mwari haafariri vanogumira pasuo rechechi. Mwari unofarira vanopinda mutemberi voponeseka pamweya. Nyaya haisi yenyama, nemhaka yekuti hatirwe nenyama neropa. Maizviziva here kuti muupenyu madhiuzi mamwe auri kuita asina kuchena. Musi waunoti vakomana zvaitwa zvapera zvemadhiri asina chekuita naMwari handichada, ndakuda zvinonesa kudenga, ivo vacharwadziwa kuti business ravo ravharika, but kudenga kuchava nemufaro kuti at least watendeuka kubva pamabasa akaipa. Vanorwadziwa. Mukomana aiti achiona achitakurwa zuva nezuva, oendeswa patemberi akapfekedzwa dzakanaka hembe, osiyiwa padhoo, otakurwa kana kereke yapera, odzoserwa kumba. Aifunga kuti rudo izvokwani vanhu vaiva pabhizinesi. Rakanga risiri rudo. Pane zvimwe zvinhu zvauri kuita muupenyu uchiitirwa nevanhu uchifunga kuti rudo izvo they are on business, they are on a mission. Maizviziva here kuti mafariro aunoita uchitengerwa doro, uchifara zvisingaita uchiti ndimwari mahara, they are the people who are on a mission yekudhakusa kuti vaite zvisakarurama newe. Musi waunotendeuka kuti izvi ndasiya, rega ndikuudze vacharwadziwa asi kudenga kuchava nemufaro. Waizviziva here kuti dzimwe nguva rimwe basa rauri kuita risinei nechekuita naMwari, raunoita nezuva rekunamata Mwari uchitadza kunamata Musiki, ivo vari kufara kuti their business is flourishing but at the expense of heaven. Musi waunotendeuka vanorwadziwa asi kudenga kuchava nemufaro. Saka iwe kwachonange uri kutirwa tsitsi so uchinzi nemusi weSabata allowance yakati one day, woti bosi wangu ane tsitsi zvechokwadi atondiwedzera mari ende mari yake isingakwani. Rega ndikuudze zvinoita serudo uchitakurwa, but ivo vanonopinda mukati vachinoona ruponeso iwo uchisara uri padhoo rekereke. Waizviziva here kuti rimwe rudo rwaunofunga kuti kuradzwa risi rudo? Varipo vamwe vasikana vanasisi vangu nanamukoma wangu vane rudo rwavari kuratidzwa vachifunga kuti rudo izvo harusi rudo. Vanhu vari pamisheni, vari pabhizinesi. Zvibvunze kuti munhu anofambidzana naye ari pabhizinesi here kana kuti ari kuda kukuponesesa. Nemhaka yekuti mumwe munyori achitaura anoti vanhu vatinosarudza verudo rweupenyu ndovamwe vanhu vanotibatsira panzira yekuenda kudenga oro yekuenda kugehena. Saka chidzibvunza kuti nemunhu wako iyeye irodhi inoenda kudenga here kana kuti igehena pachezvaro. Matauriro anoita igehena here kana kuti idenga pachezvaro. Respect yasingapiwa vabereki vake igehena here kana kuti idenga pachezvaro. Zvinorwadza iwe uchifunga kuti rudo uchiendeswa kuout uchitengerwa zvakasiyana siyana
uchifunga kuti riro zvokutakura uchinosiyiwa pagedhi rechechi vamwe vachipinda kunoponeseka. Regai tifambe nenyaya tizwa kuti chii chinoitika. Vhese ra3, iye wakati achiona Petro naJohani voda kupinda mutemberi akakumbira kuti apiwe chipo. Yakanga iri tsika yake kukumbira kuti apiwe chipo. Kune vanhu vatori netsika yekukumbira zvipo nemakepa vakaiswa. So anoti achiona vakomana vachiuya, kana vakomana vako vakapfeka hembe dzavo dzakanaka-naka, chikomana chinofanira kuti imwe yatopinda iyo yakutoya iri kubvawo. Chakatarisa vakomana vachiuya chototi zvangu zvaita, kana kana mu 99 ndatora mu 100, business iri kufaya, panoenda kumba ndendakanaka. Saka anoti achiona vakomana vachiuya anobva atora homwe dzake, maoko ake atogadzirira kugamuchira. As usual, mukomana unokumbira chipo. Regai ndibokudza mukoma Paulo, imi baba imi, kuti kana vanga vajaira kuti pavanokuonai muchisvika, kana vari vasikana vemabasa erima akaipa, vachitoti zvedu zvaita nhasi, chimbovarasisaiwo gurendo runo, kuti kana vanga vakatarisira kuti muchovapa chipo moita mabasa erima akaipa nawo, chimbovarasisai mumbovaudza zvedenga vanhu vaponeseke. Nemhaka yechi chinoitika, rega tiverenge vhesi ra4. Zvino Petro akamutarira naJohaniwo akati titarire, akavatarira achiti ndichapiwa chinhu nawo. Vakomana pavari kuti nemukomana titarire, mukomana ari kuti pazoyambinga kana vemazwana otaura kuti zvedu zvaita patadzi titarira, ndikuda kupiwa inotenga, ndikuda kupiwa chipo chikuru. Because ukaona vakomana vatitarira pakaipa, because vanopa zvipo vane dzimwe nguva yekuti vanongosvika vokanda vachitopfuura. Zvino yasvika akati chimbotanga watitarira. Saka chikomana chaiti kana chatariwa chobva chatofunga kuti zvangu zvaita. Kana vamwe vese vakanyimbosiya madhola, uyu ndewe 10, haana kuziva misheni yevakomana musi. Vakomana vakane misheni here, rega chiverenge choko. Akavatarira achiti ndichapiwa chipo chinhu nawo. Vhesi ra6. Asi Petro akati, sirivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Saka mukomana achinzwa mashoko anoshabisika kuti kana achiti sirivheri nendarama handina, saka why wasting my time ndichivatarira? Panozwa achiti chandinacho ndinokupa, chikomana chosheya kuti ndopiwei. Pamwe vakomana vada kubvisa masuta akanaka kuti vandipe kuti mangwana pandodzoka kubusiness nendakachena. Chinzwa zvinoitika, chandinacho ndinokupa, nezita raJesu weNazareta, chifamba. Regai ndikuudzei, there's a certain gate rawakagara muzora nhasi, rawakatarisira chipo, but nhasi ndati ndikuudze kuti handina kuuya nezvipo, handina kuuya nemari dzawajera dzavamwe dzese, ndati ndauya nezita raJesu. Sumuka ufambe kubva padambudziko. Kana yange iri school fees yakungochitarisira, ndati nezita raJesu, simuka ufambe nezita raJesu. Kana wanga wachitarisira kuwanikwa, rega ndikuudze nezita raJesu, simuka ufambe. Kana wanga wapa nguva yekuda kuita suicide, nhasi nezita raJesu, handina chipo chandingakupa, asi ndinoti sumuka ufambe, ubve pamabasa akaipa. Kana wanga wajaira kusachengeta mitemo yaMwari, nhasi nezita raJesu, handina kuuya nezvimwe zvinhu, ndakuuya nezita raJesu, simuka ufambe, ubve pamabasa akaipa. Unokona kunge wanga wajaira kuba everyday, but nhasi ndakuuya nezvimwe zvinhu kuti ndikupe mari yawanga wajaira kuba. Asi ndako ndauya nezita raJesu, simuka ufambe kubva pakuba. Baba ndati nhasi handina kuuya nechinhu, ndauya nezita raJesu kuti simukai mufambe kubva paupooro. Pane gedhi ramakagara, gedhi rakaisvonaka richitariswa, asi vamwe vari kupinda mutemberi. Chimbosumukai mufambe mubve pagedhi. Simuka ufambe. Hasuda kusiya uri pawanga wajaira everyday, une zvawanga wajaira zvemakuhwa. It's okay, past is past. Nezita raJesu chisimuka ufambe, tiende mutemberi tinonamata Mwari. It's now high time yekuti mweya yedu iponeseke. It's now high time not to concentrate pane zvinhu zvinodiwa nenyama. It's now high time yekuti concentrate nemuchinjikwa.
Samukomana ati achinzwa mashoko ekunzi nezita raJesu chifamba, rega tinzoti chii chinoitika. Verse 7. Akamubata ruoko rwerudyi akamusimudza pakare potsoka dzake nezviziso zvetsoka dzake zvikasimba. Verse 8. Akavazuka akamira ndokufamba ndokupinda nawo mutemberi. Akafamba achipembera achirumbidza Mwari. Rega ndikudze, kana wasimuka pagedhi usasimuke uchienda kumba, simuka uchienda kutemberi. Taneta nevanhu vane pamagedhi avakasumudzwa naMwari, asi dambudziko vakati vachisumudzwa pagedhi vakanaka kumba havadani kunaka mutemberi. Vakakomborerwa vanoti kana vasimudzwa naMwari vanosimuka wopinda mutemberi unonyengetera vachifara. Toda kuzwa matestimonies mani muchechi evanhu vakasimudzwa mani. Noti kuti kana munhu asimudzwa akomborerwa naMwari neupfumi hwepano pasi, oenda unopambadza pfuma semwana muparadzi, unopambadzira kunze. Takuda vanhu vanoti kana wasumudzwa pamatambudziko vanodzoka muimba yaMwari. Muimbi vanogara vachitaura unoti usamurasa Jesu, usamukangana. Kana zvarema zvaoma usamurase Jesu, kana zvanaka usamurase Jesu. Saka ndikuimagina vanga vamusumudza vaya naye vakagara vakateerera shoko rekuponeswa, vachiona mukomana achipinda achifara. Vanoti zvino mukomana zvaafara, mari tichaita sei? Zvino mukomana zvaafara zvozovei neupenyu hwedu. Kana vanga asingaendi kubasa vakufanira kutotanga kutongwavha kana vemazuva ano votaura nemhaka yekuti kwamama makajaira zvachinja, musambo wachinja, mukomana wakutoda nezvedenga. So this is the high time yekuti kana zita raJesu radaidzwa wasimuka wafamba, tarisa direction yaunofamba uchienda. Dambudziko unorasa direction kana waponeswa. That's why muri kuona kuti Mwari akakubatsira ukavhura kakambani, kambani wavhura wakurasa Jesu wakuti because maprofits ndakuwanzoita nemusi weSabata. That's not it. Kana wasimudzwa kubva munamo, famba wachipinda musangano raMwari. Nemhaka yekuti minda yaibva vacheki vashoma, tatoti edhedhi nhamba. Kana vanga vagara pagedhi takutoti vavhangeri wawanda mubasa raMwari. Chizwa zvinoitika zvinodzi akafamba achipembera achirumbidza Mwari. Vanhu vose vakamuona achifamba achirumbidza Mwari vakamuziva kuti ndiye waigarira zvipo pamukova wakanaka patemberi. Vakakatyamarara zvikuru nokushamiswa nezvakaitirwa. Rega ndikudze, pane vamwe vanhu vakajaira kuti ione situation yakadhakwa muupenyu. Pana vamwe vanhu vakajaira kuti wekufoira maexams yese. Pana vamwe vanhu vakajaira kuti muri yenyu hakuna unororwa zvakanaka. Pana vamwe vanhu vakajaira kuti muupenyu hwenyu muchafa muchitambura. Rega ndikudze, nezita raJesu simuka ufambe. Vachakatyamadzwa wakuona uchipinda uchifara uchipembera. Vanhu hafari uchiri kugedhu because ndo zvavajaira. Enda matonzwa panapo Bhaibheri rati vakanga vajaira kumuona ari pamusuo wetemberi achikumbira zvipo. Now it's a different story. Wamaka majaira kumuona achikumbira zvipo, he is the one wekuti mangwana agona kutopawo zvipo. Hamupo. Mangwana kana akutopinda mucheche achifamba anotofamba achivapawo zvipo. Iye angari wekupiwa. Ndo zvinoita Jesu ationa mata. Anochinja zvinhu. Enda ikoko kwavari kunabata, kwavari kufunga kuti ndovega vanodiwa naMwari. Unoratidza kuti Mwari anodidawo yetu yaesina. Kana wangocheneswa nemaropa aJesu watonaka. Vanokatyamadzwa uchisvika kunyangwe maofisi awaifunga kuti hausviki. Vachashamisika uchichata muchato unoshamisa iwe, waifunga kuti hauchati iwe. Vaisi kuona uri pagedhika uchiita mabasa akaipa enyika. Asi ukanzwa zita raJesu nhasi ukasumuka ukafamba, uchachata muchato unoshamisa iwe, uchaita vana vanoshamisa iwe, uchaita vana vanoteerera zvinoshamisa iwe. Zvekuti iwo vachati nei Mwari zvinodarirei? Mwari kuti because akanzi nezita raJesu simuka ufambe, akasumuka akafamba. Ende akafamba akapinda mutemberi. Unoshamisa iwe. You are wonderfully and fearfully made. Zvavanga vajaira zvinogona kuchinja. Kana Mwari ada akuti sumuka ufambe, ukasumuka ukafamba ukapinda muchechi, vachashamisika.
variko vamwe vanhu vari kumachechi vanotarisira vamwe vanhu vari kunze uko vachivatarisira pasi. Rega ndikuudze mudikani uri kunze, one day paunoya kuchechi vachashamisika, vachataura, vachashamisika. Asi rega ndikuudze, kana zita raJesu ratisumuka ukafamba ukapinda muchechi yaMwari, Mwari unokubatsira. Saka rega tipedzise nevhesi 11. Zvino akati achakabata Petro naJohani, vanhu vose vakamhanyira kwavari pabiravira rainzi raSoromoni, vakashamiswa kwazvo. Zvino Petro akati achiona izvozvo, akapindura vanhu akati, varume vaIsraeri, mashamiswa neiko pamusoro pouyu? Munotitarisira neiko setinenge tamufambisa nesimba redu kana nokunamata kwedu Mwari? Mwari waAbhurahama nowaIsaka nowaJakobho, Mwari wamadzibaba edu, ndiye wakakudza muranda wake Jesu, wamakaisa kuvatongi mukamuramba pamberi paPirato, iye atonga kuti asunungurwe. Now Johani naPetro vari kuramba kuti mbiri iuye kwavari kana zvinhu zvaitika. Dambudziko taita vanhu vanozviti ndevamwari asi vachitsvaga mbiri kuti iuye kwavari, kwete kuni kumuchinjiko. That's why muri kuona machechi akaona achivhurwa kuti amo taita sangano apo sangano apo sangano. Ini ndakunzi prophet ningi prophet, ini ndakunzi wanhingi wanhingi. Ini mhaka yei mbiri ida kukwezvera kwaari kwete kuna Mwari. Tikapinda mubasa raMwari zvakanaka sezvakaita Petro naJohani, they will understand kuti even ndikaita miracle, mbiri haipiwi kumunhu, mbiri inopiwa kugwayana. Saka dambudziko nderevanhu vekuti kana vaita chinhu voda kunzi ndivo vachiita nesimba ravo. Vakobona kuti no, munotitarisira seiko? Simba raita zvinhu izvi isimba raMwari wekumusoro kudenga, noti simba redu. Hazviitwe nesimba redu, zvichiitwa nesimba rewedenga. Ukaparidza vanhu vakabhabhatidzwa, harisi simba rako, isimba rewedenga. Ukaita miracle kana iri yaMwari chaiyo chaiyo, mbiri haiuye kwauri, mbiri inoenda kune wekudenga. Vanhu vachishamisika, vachiuya vachiti nhai makazviita sei? Unongoti Mwari ndiye unoita kuti zviitike. Dambudziko manje hamuise Mwari, munozoona kunge munozviita nesimba nenyama yenyu. Izvo aiwa zvinoitwa newedenga, unless zviri zvenyu zvekunyeberana. Zvekunyeberana ndizvo zvamunoita nesimba renyu, nesimba risiri wekumusoro kudini. Mwari ngaatibatsire muupenyu kuti kana tasumudzwa pamagedhi tisumuke tichipinda muchechi. Kana tasumudza vamwe pamagedhi, vatinenge tasumudza mbiri kana yoya kwatiri, tiirambe mbiri iende kugwayana. Nemhaka yei ndo panouya manyawi munhu ukadoni. Mwari atikomborere, Mwari atibatsire. Patichaswera muswero sesu, ngatibatsirei tiite saPetro naJohani, tisimudze vamwe vanhu kubva pamagedhi. Kana uri pagedhi rauri, Mwari akubatsire kuti paunonzi titarise, chimbomira kutarisira chipo, tarisa shoko raMwari, tarisa izwi raMwari, usumuke ufambe kubva pamabasa ako akaipa. Ngatiwane nguva yekunamata. Mwari atikomborere. Kuna Baba vedu kudenga, tinoda kutenda nemhaka yekuti matidzidzisa kuti imi kana mauya tinosumuka tikafamba kubva pamabasa akaipa. Kana tasumuka Mwari, tibatsirei tizive kwekuenda, tisape mbiri kuvanhu, tisaende kusiriko, asi tiuye kumuchinjikwa wenyu. Nemhaka yekuti ndiwo unenge watiponesa. Uyu ndiwo munamato wedu mangwanani ano, kubva zvino nekusingaperi. Tinotenda tichiti amen.